kana uine muroi wako kana ingave hama makauya mese panapa tinoshedza zvinhu zvake zvofamba panyama yake makamutarisa masikati machena hatiite zvemurima ende hatitombosvika padhuze naye panapa basa redu nderekufumura vakaipa kuti vasiye tsika dzavari kuita. Zvanga zvakaoma ndinogona kunetseka pakutsanangura because nyaya yebofu baba inyaya yakaoma, hatisi kutaura nyaya diki, taura nyaya hombe. Ndiri kubasa kumaziso imso kuti pakaitika blast ndobva apinda matombo mukati. Mudzinza mune zvakasiyana siyana zvinoitwa kurombwa unenge urimo, saka jaira pagoro vanenge vachiti vanoda ropa. Hatisati toenda kumusha kwacho kunogadzirisa zvipi izvo zvatikangokwanisa kuita kurapa murwere ari kurwara nechirwere cheubofu achibva aona. Kwanga kuroda kutoti ndiite bofu zvachese. Ndio yave shungu yemuvengi. Makabatikana sei baba? Andakarwadza zvakanyanya. Ndichiri mwana mudiki chaizvo ndakazvitarisa kuti Mwari wangu andifungire chii. Chokwadi amuna kufunga kuti zera. Akana. Shingirira vangu ndemuda. Aditika. Alright. Okay, macho mabwanji vonse tamulandelani vonse pa program yatu yamene tichita pano pa Sly Media TV. Timu yamikirane na ma subscriptions yonse amene muchita vilangiza kuti nchito zamene tigwira ni nchito zamene mu makonda imwe. Lero tili ku Bindura ndeko amene tabwera lero pa church kapena pa mpingo ya vamene titana kuti va Madzibaba Petros. Vanapemperera muntu enzana aleka kuona in short. So uyu muntu vinachitika so anali kusevenza nchito kunachitika blast amene inachitika kuja. So pamene panaporika vintu vija vinachitika inabwera pezeka kuti menso yake uja mnyamata inabwera yareka kuona, anangala mpofu in short. So pamene anangala mpofu for 3 good months. Pamene anangala mpofu vanayesa kuenda kuma profiti, vanayesa kuenda kuma chechi, vanayesa kuenda kuma hospital akuribe chamene chinachokako. So pamene vanaenda ku hospital imozi amene vanabwera vapezeka na solution kuti menso yake ingabwerere mu position, menso yake angambe kuona futi. Vanabwera vamuza ndrama zamene anasisana kwanisire ku peza pamene anasakira zija ndrama. So ndrama zija pamene vanali kusakira kuri muntu amene anavauzako kuti bwerani kuno ku mubusa wawo ava vabusa pamene vasevenzera ku Bindura panjanji. So vinachitika vanabwera vabwera pano pa mpingo wavo, and then pamene vanabwera pa mpingo uja vinachitika nivi ati vanavapemperera, after vapemperera vanamvera chintu chinachita monga chachoka mumenso pati sivanayambe kulangana pa ntawi zamene zija. So vanakamba veka kuti kuri chintu chamene namvera chachoka mumenso, and then mubusa anavauza kuti endani ku kliniki kwamene kuja savaza muchajingani ndrama ija amene munafuna kuripira kapena ni $10,000. Vanaripira chabe ndrama yamene iko anakuitashe $130. Iso tikamba uti vinachitika after mubusa avapemperera, and then vanabwerera ku hospital kwamene kuja, and then vanabwera vaona ma doctors amene aja. After vaona ma doctors vanavachita surgery, out of $10,000 vanavaripirisa chabe 130, and then munyamata uja anabwerera menso yake inabwerera kuona futi. So pavonse vamene nalondolora, pavonse vamene nakamba hivi TNT embekeze timvere vamene vanapezeka na problem hii pamene vakamba na Mukoma Sly. Thank you. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe.
Vatariri veSly Media TV ndinokuchingamidzai nemufaro pano panhepfenyuro yatekeshera nenyika yose iri nhepfenyuro inowanika kapadande mutande rinodaidzwa kuti internet. Ini zita ndinonzi Sylvester Tapfuma nei. Nhasi uno tiri muBindura, munoziva kuti tinosvika kwakasiyana siyana tichifambirawo nyaya nenhau dzinenge dzakasiyana siyana dzatinosangana nadzo munharaunda dzatigere. Iye zvinezvi tiri muBindura panjanji pasanga rinotungamirwa naMadzibaba Petros akazike kutanga muchivanzwa kana kuti muchivaona pano paSly Media TV. Takunzirai zvirongwa zvakasiyana siyana zvavanobata pano, zvikuru sei matestimony evanhu vanouya vachipupura kuti aiwa ini Mwari wakandiitira zvakanaka. Pese panoitwa chakanaka hapashayike anoti hakuna zvakadaro, hapashayike anoshora. Kunyange Jesu Kristu ari mupenyu achifamba pano panyika aitoza kuti achiri kurarama, asi achifamba pano panyika kune vazhinji vaimuti kana uri mwana waMwari iwewe chinja matombo aya, kana uri mwana waMwari iwewe chinja mvura iite waini, vachitaura zvakasiyana siyana. Nekudaro kune avo vanotiwo izvi ndezvedambe, izvo ndezvenyuwo, nekuti tinozivawo kuti zvakaoma kufadza munhu wese, asi hazvitimise kuita zvatinenge tichifanira kunge tichiita uye zvinofanira kuitwa paupenyu hwemunhu mutema, hwemunhu muAfrica akadiwa naMwari. Iye zvinezve tiri pano pasangano rotungamirwa naMadzibaba Petros tiri muBindura. Taita rombo rakanaka rekuti tizotaura naMukoma Innocent vari panapa, Mukoma vakabatsirika. Tinzwe kuti dambudziko ravanga vainaro ranga rirei uyewo zambuko ravo rakazouya sei. Mukoma makasimba here? Ini ndinofara. Kana tiri kuno kuti tinoti Madzibaba handiti? Kana tiri kuno tinoti Madzibaba zveshuwa. Tiregerese vatori venhau vemakuhwa tinombokangama kuti kwatasvika tinofanira kuadresa. Ndizvo zvoshaisa. Makadii Madzibaba ino? Aiwa tinofara Madzibaba. Handiti ka? Kuti wantauya pasangano ramunonamatira muri. Ndizvo zvoshaisa. Pano rinotungamirwa naMadzibaba Petros. Makasvika sei panapa? Masvikiro andakaita ndakauya ndisingatombooni. Kutoziva kutoti ndakasvika papi kana kuti chandainguziva nchongoti ndangoyambuka njanji ndichiri kuenda pachechi. Mamuri mega? Ndanga ndine maperekedzo andanga ndinawo. Mamune maperekedzo? Kamune maperekedzo kuti vanhu hama dzangu ana Mukoma nana mai vakandiunzawo pasangano pano. Alright. Imimi kuona ndiko mamusingaona, asi kuona ndiko ndisingaona, kunzwa ndainzwa. Dare iro rakatanga sei kuti imimi muri kufanira kunge muchisvika panonamatira Madzibaba Petros? Dare remaziso iri ndakaita accident kuri kumaini. Okay. Asi mukubatsirwa muzvipatara ndakaenda zvikashaya basa. Hapana kana chakafamba muzvipatara, kwaidiwa mari dzikureba reba. Mari dzatakachajwa imari dzokuti waitotenga imba kana kutotenga motikari uitosara nechenji. Ndakagara chipo che3 months ndiri bofu ndisingatooni zvachese, asi ndakauya mukati merinosangano ndikabatsirwa. Tisatashika pakubatsirwa ipapo. Chii chaitika kumaziso enyu chaizvo zvine mazvo muri kubasa iko? Ndiri kubasa kumaziso kuti pakaitika blast ndobva apinda matombo mukati. Ndobva ndanobviswa matombo ekuchipatara, ndobva anoita tsanga. Saka anga asingachaona ese ndisingatoziva kuti kwandiri kuenda ndekupi, kwandiri kutsika ndepapi. Kutoereti chaiko ndaitoita kuzokutoperekedzwa. Zvinova zvinhu zvakatanga mushure meblast iyoyo. Yes. Kuhospital ikoko ndiko kwavakazoti kuti zvipere mudzokere kuona zvakare, vakati kunodiwa chii uye kunodiwa mari yakaita sei? Kuhospital rakaenda kukanzi kunodiwa mari kuanda 10,000 kuti ndipariwe maziso ese. Zviye zvino ndiwe vachida kuona kuti ndinoona here. Asi riziso 1 ndoranga vane shuwa naro rekuleft kuti ndinokwanisa kuti ndione neukasika. Ziso iroro. Kuchidiwa mari kuanda 10,000 ndikubatsira kuchipatara. Ndobva mariyo yashayika. Ndobva mariyo yashayika. Right. Mariyo yashayika. Pane rimwe zano rakauyiwa naro here nemhuri rekuedza kutsvaga zambuko rekuti muone zvakare? Mhuri dzakambozama kubatanidza mari zvikashaya basa. Kuti infinity munoziva kuti mari yakadaro kutoudza munhu kuti kuridiwa mari yakadai.
kana inorovesana kana hama chaiyo hakuna anogona kupa kana kuti kubatsira. Unogona kutoona vanhu vakutanga kutosuduruka. Vanotanga kutosuduruka padambudziko because mari inenge yawanda. Imawanawo mari. Ndizvo zvose. Kunze kwekuchipatara, chipatara chipi chamakaenda? Ndakaenda kuchipatara cheparinyato. Kunze kwekuchipatara makazombozama here kuenda kune mamwe maprofita kana kuti kune vanoita zveun'anga muchiedza kutsvaka rubatsiro? Kumaprofita ndakaenda, maprofita anokona kuita 3. Ndichipiwa munamato, pamwe pacho ndikatobva ndichitonzi nhasi chaiyo panapa so anofanira kutobva atosunura. So ndakaenda kuchiweshe uko kuHoward uko. Itonzi nhasi panapa ndotofanira kutobva ndasunura ndichitoona. Asi ndakabva ipapo zvoshuwa ndisingaoni. Alright. Saka hama dzakazoziva sei zvekuti kuna madzibaba Petros vari mubhindura vanomatira panjanja? Sebasa raMwari rinotekeshera Zimbabwe yese. Takangonzwawo shoko kuti hanzi pane madzibaba ari kubatsira vari mubhindura, vanogona kubatsira dambudziko renyu rikafamba zvakanaka. Alright, ndo masvikira atakaita. Alright, masvika tsananguro dzakasvika chii? Tsananguro dzakasvika dzichibata tichinzi mudzinzawo mune jaira kuti urombo hunenge hurimo. Bozi inini basa iri ndaka more than 10 years ndichirishanda reublaster. Saka mudzinza mune zvakasiyana siyana zvinoitwa kurombo hunenge hurimo. Saka jaira pagore vanenge vachiti vanoda ropa. Saka ndo kusvika kwatakaita. So mhepo dzekusundura nadzo dzakaita muzosangana netsaona iyoyo. Saka chinangwa chemuvengi changa chiri chekuti muparare? Changa chiri chekuti ndiparare, ende ndaifanira kutopararira paso nenyasha dzaMwari kutorarama. Alright. Saka ndobva vati kudii imamboenda kune vamwe mukanzi nhasi muchapora, hazvina kuita saizvozvo chipatara hazvikanzi chii, kunodiwa 10,000. Masvika panapa kutenda kwenyu kwakuri palevel ipi muchisvika panemi? Ndichisvika pano inini ndakangotenda kuti ende ndakangoti ndichisvikawo ndakanyatsonzwa kuti pano ndo pane zambuko. Ende vamwe vaibatsirwa vachipora ndinyatsona kuti ini hana chandaiona. Asi ndisati ndatoona kubatsira kunoita madzibaba Petros, ndakangona pano ndega ndakatonzwa kuti pano ndasvika pane zambuko. Alright. Tichadzoka pane nyaya yevamwe vanhu vakazobatsirwa muchiona. Saka ndobva vakuitai sei kuti tizonzi nhasi uno makuti ndakuona? Ndakangopiwa munamato wokunwa, ndikanwiswa munamato wandakanwiswa iwo wakangobikwawo ndobva ndapiwa munamato endikanwa. Dheti rangu rekudzokera kuchipatara ndikatonzi chienda kuchipatara. Pamari yandakanga ndakachajwa ndichinzi ndichaenda kuchipatara, iri kudiwa kuchipatara, yakazonobhadharwa shoma. Like mari kubva pa10,000? Kubva pa10,000 ndakanobhadhara 130. Saka mabhadhara 130 chii chakaitwa kuchipatara? Kuchipatara ndakangoenda ngozonopariwa tsanga chete. Asi tsinga dzandandanzi ndadambuka idzi dzakabatanidzwa pano pasowe. Namunamato tsinga dzinoona dzacho. Ipapo ndo patiri kuda ipapo. Pakafamba sei kuti muzotanga kuti pane zvaitika pandiri? Makanzwa sei? Izvazve kunzwa kamanje ndimune maziso acho. Ini nemaziso angu ndichinengira ndakatotaura ndikati pandakapiwa munamato ndichimwa ndakatanga kutongoona chaedza mbichana ndikataura kumberi kwemboni yangu kune chakangondivhara. Asi chikabviswa ndikuratidza kuti pamwe ndo pandakanzi aitsanga inoda ngozonoenda kuchipatara chinopariwa. Alright. Kuchipatara mamuchine kutenda here nepamusaka pekuti ndiko makambe mabva futika? Kuchipatara ndasisina shuwa because ndakabva zikaramba saka shuwa yekuti ndichapora kana ndichaona ndanga ndisisina. Because ndakagara chipo che 3 months ndichitoti kuona hapaisisina. Zviri kureva here kuti mweya werima wakanga wakaiswa pamusoro penyu ndo uhani waiita kuti kunyange kuchipatara vakuchajei mari dzisinganzwisisike, uye kuti utano hwenyu hwemaziso hudzokere pakare? Kwanga kuruda kutoti ndiite bofu zvachese.
ndio yave shungu yemuvengi shungu yemuvengi ya saka muchizoti matanga kubva kuhospital manje makazotanga sei kuziva kuti ndakuona zvakangoitika ipapo muchipedza kuparwa here kana kuti zvakaita ndichipedza kuparwa ndakapiwa 1 day ndichivhuriwa maziso mabhandechi aunenge wakaisa timuka kuseni ndichito discharge ndonzi ini ndega ndobva ndatotaa ndakutoona kuzvishuwa ndakutoona dhokta akagara papa ndiuyu akapfekawo zvakati zvokuti ndichisvikawo muno mukereke vanhu vakatomboshamisika kutoti ndakatoya ndichiyambuka njanjama ndakabatwa mwana wangu maoko ndichifamba ndivakabata mwana wenyu mutsumbo uya ndatosiya ndichifamba ndakabatirwa umama kutofamba muine tribu ugara kuti munoi makafamba makabatwa ruoko apo ndaitombofamba ndakabatwa ruoko asi ndakatosvika ndega vanhu vakatoshamisika kutoti munhu akutoya ega asi ainyepedzera here kuona nekusatenda kunoita vamwe mhuri yezimbabwe inini ndinoti pano pane zambuko imimi makanga magara muri muchipostori here kana kuti muchipostori ndanga ndagara ndisiri mamuri ndakatotendokera pano paso asi kuna mata ndaingoita zvekungotumirawo madzimai kuti endai kuchechi ende madzimai ndaitoti endai kuchechi handida mudzimai anogara pano pamba ini hangu ndasingaendi doro ndasinganwifoja handipute asi handaiziva kwakurungoenda kunobatsirwa undopiwa matombo 3 ndogeza kunamata kwakusina kunamata kwakusina zvobva mazochiti aiwa ndikaindiswe ruoko pamusoro ndizvo kune vamwe vanhu vasati vaakutenda hatinga vashore asi kune vanhu vasati vaakutenda kuti ichokwadi Mwari anonamatwa nevapostori veJohani Masowe ndiMwari achiri kuita minana nezuro nhasi pamwe tichienda kumberi. Munoti kudii kuvatariri vari kutoona zvinezvi vane kutenda kushoma? Inini ipapo muri Zimbabwe kutenda kushoma kuriko. Ndichitombowe mukombi ndichienda kuchipatara ndichiparidzawo basa riri kuitwa muno muBindura pasore pano panjanjapo paseri pedeuta apa. Kombi yakatomboramba kuti aiwa hakuna chinhanhara chakadaro, hakuna Mwari akadaro. Mavaparedzera kuti kudii chaizvo zvinoita kuti vatende kuti zveshuwa Mwari ari kubata kune minana wakaitika. Ndaiparidza kupona kwandaita testimony yangu mukombi. Munhu kaita chakanaka basa raMwari rinofamba richiparidzwa. Ndizvo chaizvo. Chakafamba richiparidza basa raMwari. Kana mese muGlendon matinogara tinoparidzawo basa raMwari. Saka vanhu nekusatenda kunoita vamwe. Muchiri munyaya yekuGlendon yo, imi muGlendon munogara kupi kunotori nemaneighbors ekuti vakakuonai muri paSlyMedia TV vanhu zvechuwa murume uyu taimuona achifamba akabatwa nokuti vanhu vachitoona takadai tiri kuronga madrama. KuGlendon ndinogara kwaIwe. KwaIwe. Right. Vanhu vari kuHighway vanotoziva kuti imi mama nenguva yamakanga muchitofamba makabatwa roho. Ndizvo chaizvo. Chokwadi. Zve 3 months chaizvo. Kubasa kwenyu mati ndikupi kwamaka muchichanda? Kubasa wanaishanda inini kuMazena kuHemiston. Hemiston. Saka tikaenda kuHemiston kuna vanhu vanototaura kuti zvechuwa mukomana inonzi ndakambinga asisaona. Ndizvo chaizvo. Aiwa tinotenda. Pfurira henyu mberi nekudzidzisa vamwe vasati vaziva kuti kuJohani Masowe kuna Mwari anobatsira vanhu. KuJohani Masowe muri yeZimbabwe Mwari ariko. Pasowe ratiri kutaura repanjanjapo vanhu vari kupona vakawanda. Asi nekusatenda unogona kusapona. Ini ndichiparidza testimony yangu mukombi. Vamwe vakaramba kuzvanzi aiwa wanga wagara kuna Mwari akadaro. Anditi zvazvagara zvichida kungoitika ndikati no, Mwari ariko. Inini ndasina shuwa yekuti ndichaona. Asi pandakanosvika musowe iroro ndichipiwa munamato ndakanyatsonzwa kuti tsinga dzangu dzadzokedzana, ndakutotaura kuti mukanditocha netochi ndakutoona light. Asi ndangosara tsanga iri kufana kungonopariwa chito kuchipatara. Anditi ndobva ndandiswa kuchipatara ndobva ndanopariwa ndichikatanga kutoya ndichionawo nanhasi zviri kubasa ndakutoendawo ndichiona. Aiwa makorokoto baba tinotenda. Mati makauya panapa mabva kuchipatara mapariwa makatobatawo mwana wenyu handiti zvichireva kuti mune mudzimai? Ndizvo chaizvo. Handiti zvaoma zvakadii panguva yamanga musingaone paupenyu hwenyu
makaomerwa zvakadii munhu aimboona aitozva kuti ndomba mangu mutopinda so iri makupinda muchitranzadzira ipapo Madzibaba tinotaura tichiti zvakanga zvakaoma handiti kana kurarama upenyu hausati wakamboita kana kuti hausati wajaira musatambe kuita bofu iwe wanga wajaira kufamba nemakumba ako uchiona pauri kutsika asi panguva pfupi yandakararama ndakanyatsoona kuti zvakatondiomera. Zvipi zvamama akaomerwa nazvo? Iko kutofamba ndisingatooni chaiko. Nekunyatsoona kuti ndajaira kufamba ndichienda kumabasa ndichitsvagawo zvinoita vamwe, asi inini nekusaona uku ndangove munhu wokugara pamba. Ndangofanana nemapofu aya anofamba achikumbira mumabasa. Ndini mumwe wemapofu zveshuwa ndinopupura ipapo kuti ndini mumwe wemapofu. Paredhiyo pano ndichitaura kudai makumi vanhu anogona kuramba kuti ndakasunudzwa nemupostori. Asi inini nemapepa angu ekuchipatara ndinokuratidza pamberi pamwe kutoti ndakaponera pano. Mhuri yenyu yakafara zvakadii kubvira pane mudzimai wenyu, vakoma venyu nehama dzenyu dzese dzakafara zvakadii dzichitanga kuona kuti saiti yenyu yadzoka? Aiwa, mhuri yangu yakafara isingaiti. Because kurarama kwatata kuita kwakwa kumwe kweko kutonyotsona kutoti unenge waomesera futi mudzimai kugara kwanga makaita. Iye anga asati ajara kufamba akabata mudonzo webofu. Ndo kumwe toza kuti mataura henyu nekupupura kutiwo mweya yetsvina inosundidzirwa nevapenyu nevasingade chiraramo chakanaka mukati meupenyu hwenyu ndo yanga yaita kuti musangane nedambudziko irori. Asi panguva iyoyi pane mashoko aimbotaurwawo here nevapenyu anorwadza panguva yamamusaone iyoyo? Vapenyu hapana infeti hapana chandakachavaitaura. Hapana zvamakasangana nazvo? Hapana zvandakasangana nazvo panguva yacho. Aiwa, tinotenda. Saka munhu asingaziye nezveJohani Masowe mungamukoke muchiti kudii? Mambotaura kuti maiparidza mukombe, chiparidzai mashoko enyu ekupedzisira pano paSlyMedia TV. Takatarisana nesimba riri kushanda panapa paSowe rinotongana naMadzibaba Petros. Ini ndinokurudzira munhu weZimbabwe, ndinotaura mashoko angu kupedzisira ndichiti wese ane hama yake anoziva inorwara zvirwere zvakasiyana siyana zvaunonhengerayo kuti kuchipatara zviri kuramba kana kuti zviri kuita sei, takurai muye naye pano paBindura paseri peDelta. Hapana chiri kuramba pano, mwana wese munhu wese musangano anopora. Pamakauya imimi mane nguva yakadii muchinamata panapa? Ndingati ndakatanga kunamata panapa August gore rakapera 2025. Handiti? Yes. Kubva 2025 muchiuya pano paSowe, ndezvipi zvimwe zvamaona zvakada kuenderana nekupona kwenyu wemimi vamwe vanhu vachiuya panapa vachizopora? Taona zvakasiyana siyana. Mapenzi panapa ari kudzokera asingachapenga. Vari kupora pano, vari kuita sei, vamwe vane matambudziko akasiyana siyana, zvirema zviri kufamba zvimwe zvatiri kuona. Saka ndotaura kuti vese vane hama dzavanofungidzira kuti dzingava dzine dambudziko ravanoti hariite sei, pano riri kupedzwa. Handiti? Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Maita basa Madzibaba Innocent. Muri yeZimbabwe ndiwo Madzibaba Innocent vatiri kutaura navo pano paSlyMedia TV tiri muBindura, muhead office yeMash Central. Matanga tichita hurukuro navo vachititaurira kupona kwavo, vachitaura kuti panguva yavakanga vasisaone kusaona kwacho konzerwa neblast yakaitika kubasa kwavo, vakapindwa nematombo mumaziso mavo, vakaenda kuchipatara pakazinge pakudiwa mari yakawanda, mari iyoyo ikashayika, vakazouyiwa navo panapa nehama dzavo, vakatanga kunamatirwa. Mweya werima wakanga wakavaputira kuti chero kuchipatara vataure mari dzakawanda, uye mweya yekuti vasagone kunge vachiparwa kuchipatara ichinge yabviswa panapa naMadzibaba Petros. Tsinga dzavo dzakatanga kudzokedzana, vakatanga kuona chaedza. Mushure maizvozvo vachibva vazoenda kuchipatara sekunzwa kwamaita. Handike pane chekuwedzera ipapa pasi kuti mazvinzwira. Chatinongotaura isu ndechekuti
vari kusangana nematambudziko regera kuteedzera asati asangana nedambudziko mukati meupenyu hwake. Zvipatara izvi zvakavakwa kuti vamwe vanhu vagopora. Mwari akatuma vanhu vakafanana namadzibaba Petros kuti vauye vazopa vanhu zambuko ravo. Regera kuteerera vanoshandiswa naSatani nekuti Satani ane maagents ake akazarawo mucomment section imomo anenge achideredza kutenda kwevanhu vanenge vachiti hakuna zvakadaro, vachiti haiwa madrama. Asi sekunzwa kwamuri kuita nekuona kwamuri kuita pano Sly Media TV tichikupai matestimony ari kuwanikwa panapa pasangano rotokamirirwa namadzibaba Petros. Vanhu vari kuyambuka, vanhu vari kupona, varoi vari kureurura kuti isusu taivhura makuva asi vakatouya panapa kuti vazodzikinurwa kubva kunyaya yavanga vachiitiswa mukati meupenyu hwavo yekushandiswa nemabasa erima. Ramba kuteerera vanokudzikisira nemashoko akashata, iwe ndiwe unoziva dambudziko rako. Uya kubindura paseri pedelta parodhi inoenda kumusika wemabhazi kana kuti pasaidi zvekare peTM supermarket. Ukangosvika ipapo ukangoti panjanji ndepapi, unobva wapasvika wosvika wosikobatsirwa. Unogona kutanga wafona zvekare kana usingakwanise kunge uchiuya panapa kuchechi, unokwanisa kufonera madzibaba Petros panhamba dziri pascreen wotaura navo, vanogona kuprofita. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Yes, tiri kutaura na madzimai vanove mudzimai wamadzibaba Innocent avo vatanga tichikurukura navo nenyaya yedambudziko rakanga vasangana naro yekusaona zvakonzerwa neblast yakanga yaitika kubasa kwavanoshandira. Regai tinzwe amai makadi yenyama chiperi makadi takutoti madzimai ka makambenge muchinamata here baba vasati vasangana nedambudziko here? Huma mainamata zvenyu utanzwa kababa vachitaura kuti imi ndimi maingonzi endai henyu kuchechi vachisara kumba? Ndingoenda. Zvakunakidza here kuti baba makunamata pamwe chete nababa? Apa zvikunakidza tikupinda tese. Makupinda mese handiti? Alright, ngatidzokerei zuva rakabva baba kubasa vachiti maziso apinda zvapinda mukati memaziso mavo, makazvikamuchira sei? Ndakarwadziwa zvokutadza kutodya sadza chairo. Sebedza yenyu maice cream murambe makadaro. Ndakarwadziwa zvokutadza kutodya sadza chairo ndichiti ndichararama sei, mubi yangu handisi kuzoti situation akakuwara zvakadini ndisati ndaonana nawo. Saka pandakazongoendawo kuHararewo mangwana yacho ndichinowaonawo ndakangonawo maziso anga akazvimboka akadaro asakangofushirikawo. Saka panguva yacho ndaingotiwo pamwe munhu achete sei anokwanisa kuona. Saka anotozoti munhu kutokuwara zvokutoti angatotadza kuita sei kuona. Saka ndaingofambawo ndichingovabatawo roko, wakatiwo kutoileto wakati kupi ndaingobatawo roko, kwese kwataenda ndaingofambawo ndichingobatawo roko. Zvikuru kuti musi wakaitika blast vakabva vatorwa vachibva vaenda kuhospital, havana kuuya kumba? Havana. Ndipo mazoita kuteera kuhospital? Ndakazoendawo mangwana yacho ndakutoterawo ndakunoona kuti munhu akakuwara zvakadii. Saka pavakangosvika zvokuudzwa kunzi mudzimai wenyu auya havasingakuonei? Vengongonzwawo bvoisi chemukadzi wangu ari pano asi wangu asingakwanisi kundiona. Ndakangonzwawo kutaura kwangu wabva utongozoti ndini. Makabatikana sei ipapo? Ndakarwadziwa zvakanyanya nokuti chiitiko ichika ichi ndichiri mwana mudiki chaizvo ndakazvitarisa kuti Mwari wangu andifungire chii panguva yakadai. Ndakarwadziwa zvakanyanya. Alright.
papfungwa tadzinzwa dzekuti makanga makatanga kuomerwa makufunga kuti remangwana richazoita sei. Makanga muine kutenda here kokuti vachazoona asi? Nengotiwo vachaona panengotarisa uri mwezi suri chingo zvino chingoti rindo rakakuwara sinengotiwo pamwe vachaita sekuona vanoona zvavo zvandengotarisa. Alright. Saka nekuzofamba tichienda kuchipatara semunhu unenge wajaira timbi yako ugara uchingoonana naye achikutarisa uyu ukamuona mwoyo wako unzwa kufara sekutora temko zvakaita kuti wanonoki kuona nengotiwo mbi yangu achaona here but ndakangozvigamuchira zvakadaro ndikangoti Mwari ndane chekuita. Chokwadi hamuna kufunga kuti izere? Hakana. Shingirira vangu ndemuda. Aditika. Alright. Kupaka paya pakanzi 10,000 iri kudiwa kuchipatara. Makafunga seio? Apa ndakaperera zvokuomera zvichatoita sei. Kubasa kwachakatadza kubhadharwa nevarungu vacho. Saka takazongoyo pachechi apa zvikangofamba zvakanaka. Ndiani akava nepfungwa yekuti handei kuchechi kunjanji kubhindura? Ndisisi wangu. Ivo vakaziva Madzibaba Petros sei? Vakambokuuya. Vakambokuuya? Ndokuti achimbosvikawo kuno mumboonawo zviri kuno kungoedzawo. Ivo vanga vaya nedambudziko here? Azokusazivawo semunhu akangouya akangonditi imboyawo. Imboenda unoedzawo ipapo. Imboedzawo sevamwe wakuita sewakuyambuka unomboedzawo. Ndokuya kwandakaitawo nawo. Saka musi wavakauya first day vachisvika panapa mamuri mese? Tanditese ndaitofamba ndakabata ruoko. Uku makabereka mwana? Akufanira zvakaoma. Ndobva masvika pano pamasowe panapa. Semunhu anga arayirwa nasisi vake. Chii chakasikoitika zuva ramakasvika panapa iro? Sisi wangu wacho wanga varipo kabva kumba kwava tikasangana panapa. Saka tasangana panapa tikangosvikawo tobva sevanhu tandisingazivi zvinoitwawo panapa. Tikangosvikawo tikangoterawo mitemo ingotaurwawo panapa. Vanhu vanofamba so munoita so panapa tichingoteererawo saizvozvo. Saka tobva tangogarawo sekudaro. Takagarawo mweya nani namumwe wangu wanga nawo pasaidi. Mweya wakabva watanga kuprofita. Wakabva waprofita kudaro wakatanga kusimudza mai wangu inini wakuti waprofitawo nezvamama wangu. Saka wakabata mwana wangu inini. Wakabata mwana wangu sekudaro. Mweya wewe wakabva waburukira kupi kumwana ngirozi yawe kanoripotera kumwana. Kusimudza kwakaita mwana ndokutozotanga kushandira kwakatanga kuita baba wacho. Unokuti kuti amai venyu pavanga vakabata mwana vasumuka. Wanerawo dambudziko rangu atosimudzirwawo. Saka pakusimuka kwakaita ndopakanzi mwana wamunaendi wanu. Pakati ndiwo mubvanwa wangu wandinaye pano. Vadaro ndopakanzi zvonizvo ngavasimuke ndobva ndasimuka. Saka kutsanangura kwawakaitawo zvengoenda noone situation yange nababa wacho ndoenda tongoti baba wacho aripo ndobva ndisimuka kudaro ndobva tongotanga kushandawo nababa wacho. Ko amai venyu vakanga vavinga kuzoshandirwa here kuti vanga vaperekedza imimi? Mai vangu nandinawo kubva kuGlendi ukoko wachingotarisawo situation yenguashana nawo nakatoone mazuva ndinawo ikoko. Namweni wangu vese wanga varipo nandinawo vese katika kuno kubhindura kwacho. Ndobva mataura nababa kuti takauya nesefamily ndobva masumuka makadaro ndobva mauya kunoko kwakusingotanga kusikonhongwawo amai venyu zvavo. Vakawiriranawo here netsananguro dzavaitaurwa? Hatisi kuda kuziva dzaive dzei asi vakawirirana zvere kuti panapa ndaprofitwa zvecho? Vakawirirana nazvo kana vega kutopa kutendana nazo. Alright. Ndobva baba vatotanga kuchishandirwa paya network yabatira pamwana wamama kabata anova mwana wavoyo. Vatanga kushandirwawo kudaro atichionawo zvinhu nekubatsirwa kwakaita zvazvafambawo mune zvakanaka. Zvanga takatarisa nemari dzangu dzakachajwa asi dzo mari dzakazobhadharwa. Asi dzakazobhadharwa? Hadzisi. Makaona sei kana tichitarisa ruoko rwaMwari nesimba raMwari? Mwari wakaratidza simba rawo apa. Kana ndega ndanyatsoshati ndotenda nesofa handina chandinacho but vakaratidza simba ravo. Ndakangonamatawo kuti sirong munhu akwanisa kuona chete. Kufamba wakabata munhu ruoko haisi nyore. Zvakangoomawo. Saka panyaya dzezvokupfeka apa maita se? Wakabva unogeza ndaingosvikawo ndobata hembe ndosandudzawo ndakaona kuti apa watadza kupfekawo zvakanaka apa ndowabatisawo zvakanaka. Ndotanga kudai mapfekawo so ndichitoedzesa ndichowapfekedzawo. Kupfeka hembe dzawo. Komba pamasokisi apo?
Pamasoksi ndaiuya ndoshandura masoksi opfekwa zvakanaka kuti asapfekwa zvakaita sei zvakapindawo ngopfekwa zvakanaka ndopfekedza masoksi. Alright. Vana vakanga vachizvionawo sei? Semwana wanga ndinaye mwana mudiki wachiri mudiki zvake kane 3 years but kego kanga chinonyatsoona kuti dhedhe wangu vakakuvara vakanzwa kakamuka dhedhe mamukasei kune maziso yayo korimwe racho ataitoziva kuti pane rakakuvarira zvakanyanya korimwe racho risei womuudza kuti riri nani zvarambva dairo awo kana amasikati ndizvozvo dhedhe masikira sei nemaziso yayo korimwe racho mudhene asikira zvakanaka zvaro. Alright, tira kumboseka zvedu timbobva panyaya tandi tiri kutaura tiri kupembera handiti havana kumboseva pasi here sadza vasingaone kuti ndiro iri pamberi taurika hatizvezve taakupembera taakufara handiti tinoti vanhu vaone nekunzwisisa kuti panga pane dambudziko handiti chii chakaitika chiri unusual zvavaipotsa kuita zvavakambenge vachiita vachiri kuona. Sadza vaikwanisawo kuribata asi kuti vazobata muriwo apa pamba nenyaya yogona tonoti mbiya kwarasika pureta kweda utsasadzira pasaidhi pasiripo uzoona kuti oramba achingobata batosvika abatawo pane muriwo but zvakangooma zvakaoma. Ko kapu yemvura vaiziva here kuti iri kupi? Ndaitovatambidza kapu yemvura votetai kuti unatsobata homana makambosangana nedambudziko rakaoma. Hakuna here mashoko aimbotaurwawo kunyange nevavakidzani akangopindawo munzeve dzenyu yekutura kuti dambudziko renyu iri mawani hope hapasisina? Pashamwari dzangu hadzo hapana chandakanzwa chakaipa asi but vaitondikurudzirwa nezvandaitwa tichitarisana eji yako havasi vese vanodaro angachengete murume svika semagariro awaita kushingirira murume wako svika apore kudaro. Hakuna hangu andakanzwa akandudza zvakashata asi but wangu ari pakundikurudzira chakanaka. Good, aiwa mune shamwari dzakanaka. Ngatichitarisai zuva rekuzoti vapariwa vakutonatsoona kuti madzimai angu ndeaya vatsvuku ava fantai. Vakapariwa ndiri kuno kuchechi kunoko. Saka ndiri kuchechi kudaro ndakangonzwa kuti wabuda kuonerawo zviri parefu refu. Ndakangotova anonyatsogutsikanawo panguva yacho itotaura namadzibaba vachitondaro kuti zveshuwa vari kuita sei vari kuwanira vakuona. Ndakanonokirwa nekusvikakumba ndichitoona ndichitobvunza kuti chokwadi mukuona here munyatsoona ndikapfeka hembe dzerudzi anotonza munhu akundudza nekala yacho ndega ndikangoti Mwari pindirai shuwa ndakafara zvakadarikidza panguva yacho noti nguva yacho anga ndapinde nguva yakaoma chaiyo. Naika ndafara kunzwa kuti amwene vanga varipo, amai venyu vanga varipo, sisi venyu vanga vari involved nedzimwe hama. Zvinokurudzira zvakadii kuti hama dzibatane pane pachirwara munhu? Zvakangonakawo kungobatana asi kana musina kubatana anenge ari mahwani mwe nemumwe anenge achingoita zvake zvake asi kana makabatana munoita chinhu hwani. Asi kana mumwe achitowaitira zvake zvapana chinobuda asi makaitawo sechisungo chimwe chete munobuditsa ansa hwani. Anditi mashoko enyu kupedzisira kune vatariri Sly Media TV avo vasingatende kuti chipostori cheJohani Masowe chiri kupa zambuko kuvanhu vari kutambudzika, mashoko enyu ndeyekuti kudi ekuvadzidzisa? Ini ndinongotendawo zvandakaitirwa nemweya panapa. Johani Masowe chishanu ndaipinda John the first but unzwa kwandakaitawo nasisi wangu panapa nedambudziko nesituation yanga yasangana nemurume wangu panapa nezvakaitirwa murume wangu ndozvandakapa kutenda tega tikasvika pokuti baba mwana tingotendeuka chechi hwani tingopinda imwe chechi imwe chete tasama zvadzaitirwa nemweya asi andamboona zvakadai ndega ndikagutsikana nezvandakaitirwa pano svika ndikangoti arege titendeuke pano. Zvichireva kuti mavatendi vepanapa? Tavatendi vepanapa. Vamwe vakadzi vechidiki muri kuvatiwo kudi vanoshora chipostori? Ndinongovabvunza hangu kuti panguva yedu yamunoziva tikisangana nezvinhu zvakaoma kudai so kwandakaendawo ndikafambawo so saka vamwewo vanenge vachingoti toda zokuendawo vamwe ndakauya navo vamwe vakagutsikana hawo asi but vamwewo vachiri murodhi kungotaura kuti toda kuenda kunomboonawo. Handiti
kwakaponera Madzibaba Innocent. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Pane zvimwe zvamuda kutaura here zvamuda kuwedzera katogumira pano? Handinangu. Handiti muri yeZimbabwe ndo madzimai vaMadzibaba Innocent vatanga tichida kunzwa tichiferefeta isimoza kuti tiri kuferefeta handitika tichida kunatsunzwa kuti shuwa arizi drama rinoti vanhu vazhinji muri kuti vanonyepera vanotorana vanhu vanenge vasingawo vanenge vakadai vonziwo taura kuti ndandisingaoni saka maona tichida kubvunza mudzimai tichiferefeta tichibata makona ese asi hakuna journalist anogona kubvunza mibvunzo yese kumunhu waanenge achiita interview. Zvimwe tinozisirawo kune vamwe varipo kana muchida kutaura navo muri kwamunenge muri ikoko munhu abvakachirawo muGlendale movatsvaga movaona mopawo testimoniyo moenda kudzimba dzavo notaura nemaneighbors ari kwavanga vachigara vachinotaura kutiwo isusu munhu taimuona asisaona achifamba akabatwa rokwase zvinezvi hatichamuona. Mwari achiri kuita zvinoshamisa. Rikataura naMadzibaba Petros. Iye zvinezvi naMadzibaba Petros tapedza kutaura namadzimai vaMadzibaba Innocent vachitaura kuti aiwa zvakaoma baba vakupotsa plate yemuriwo yavakambenge vachiona vachitaura kuti aiwa zvakaoma kuti munhu ambenge achiona wozotanga kuona kuti haachaona vataura kuti ndakamboomerwa neupenyu. Iye zvinezvi taane simbi yebasa dzasangana simbi dzebasa panapa vamwe vanoti iron sharpening iron hatizoti zvichapera sei tauti nhasi muri simbi yebasa baba noti tiri kunzwa matestimony akawanda. Ichokwadi. Amai vanga vachikurukura vachiti upenyu hwanga hwakaoma murume wavo asisaone. Baba vataurawo kuti kunyange nemari yakataurwa kuchipatara yanga yamari inotyisa yatakatadza kuwana asi mweya abvisa mhepo nerima rakanga riri pakati pedu aiwa takatanga kuona chiedza. Vana ava vakasvika sei kwamuri Madzibaba sekurangarira kwamunoitawo imimi? Vana ava vakauya pano pamasowe vakanzwa mbiri kuGlendale. Saka auya panapa ndiyo ndaona zveshuwa mwana uyu ari kurwara asikuona maziso adzima ndichibva ndavakamunamato ndichibva ndavati chirwere chamuinacho ichi chipatara chiri kuda 10,000 US munofanira kunorapwa ne$130 $130 ndindakataura muromo iwoyo. Saka kwamakanzi nadokta muuya muchauya ikoko chiendai kuKaranda hospital indabvisa mhepo muchingosvika chete makabata 130 ndichataura nadokta mobva marapwa ende ndozvinhu zvakaitika. Chii chakachaitika kumunhu maaccidents epabasa here kuti mhepo yekusondera? Pakaitika accident epabasa asi takazodiscover kuti pane mhepo yanga yabva kumusha because mukomana uyu munhu aitsvaga mari ende munhu aiita zvinhu zvake. Saka vanhu vari kumusha kwake vakarwadziwa ndokumutumira mamhepo emweya wechikwambo kuti amurove ari kubasa achibva aita tsaona arohwa nemamhepo zvanga zvakaoma. Ndinogona kunetseka pakutsanangura because nyaya yebofu baba inyaya yakaoma hatisi kutaura nyaya diki taura nyaya hombe urema hwokunzi iwe wabofu iwe waimboona hazvina kumbosiyana nekufa kuurayiwa chaiko kunzi iwe wafa hausisipo panyika panapa. Tanzwa kuti achitaura ega kuti ndakauya ndakabatiranwa ndichitoita zvokubatwa anga akatobatwa nemukoma wake nemudzimai vanhu 2 vaifamba navo. Mukoma wacho akatoya panapa ndakatomurasisa fodya aiputa fodya ndikatirasa fodya iyo amune kutsinya kababa mai kuti arase aiwa panapa pamasowa apa pinde fodya pana pamasowa kana watoya panapa unoita zvatiri kuda kunyange une ruzivo zvakaita sei unombokanda ruzivo rwako uko uita zvatiri kutaura isusu kana adzimai achivataura kuti takasikodzisko mitemo yepanapa tikatanga kuteedzera ichokwadi. Saka takazoshedza baba wacho vakauya panapa ndakavati baba mwana wenyu uyu anoona asi pane nyaya dzakaitika kumusha ndibva ndatsanangura nemo baba vachibva kuti ndinozviziva izvi zvokuti hatisati toenda kumusha kwacho kunogadzirisa zvipi izvo zvatikangokwanisa kuita kurapa murwere ari kurwara nechirwere cheubofu achibva aona. Mabva mabata imwe nyaya yekuti hamusati maenda
kumusha kwavo ndezvipi zvamunombonoita mumisha yevanhu vamunei masangana navo vanenge vachida zambuko? Inini ndakasvika kumusha kungave kumusha kwenyimi paine mushonga uripo, handina zvakawanda zvandinomboita, ndinoimba hosana. Simba randinaro ndakaimba hosana, kana paine chinhu chakaipa chiri mumba menyu chinobuda chouya panze, isi totora nokati dzatinoita tsvimbo toponda toisa pamoto. Kana zviri zvinhu zvokuti zvoda kudzoserwa kun'anga, tokudirectai kana kukuperekedzai kwamunenge makazvitora, toenda kunodzosera mosara makachena. Kukana asingazive zvakatorwa nababa vakafa, kana asingazive zvakatorwa nababa vakafa, wakazvisiyirwa iwewe, tinokudirecta because basa redu nderekutsvaga kuti zvakaitikira papi kana zvichikutambudza iwewe. zvikurati munogugula mweya moza kuti n'anga yakaendwa ndeyapana tinokushapena panapa tinokuzvambura. Tinokurova kutokurova kuseri nekuseri. Wakaona tisingakuprofita patenda toona kuti toda kupedza nguva, asi kukurova tinokurova. Iyozvi ndine vanhu vari kubva kuChinhoi, Chegutu, Kadoma, Bulawayo vanenge vakazara panapa mangwana Saturday. Vandakaprofita pafoni ndichivashandisira video call, ndakavati nyaya dzenyu dzinoda kuti muuye padhuze. Handiti ndangokuratidza ichite kuti ndirikona kukubatsirai. Harara yese inenge iri panapa mangwana. Vanenge vakazara panapa ari mafashamu evanhu nechiprofiti chandakaita pafoni. Saka handina chandogona kutadza kuita inini. Zviri kunziwo zvekare amai vamadzimai vakanga varipo ndo pakatangirira nyaya vakatanga kupuhwawo dzavo tsananguro ivanga vafambira nyaya yemukwasha. Takatova zvambura, takavarova. Ambuya vachewa toda kutoenda kumba kwavo muswe mande kusende nditori kumba kwavo, ndikuenda ndamuteuro kumba kwavo. Vanga vatori pano pamasowa apa. Pane nyaya yamataura yekuti kana mukaimba hosana zvinhu zvinenge zviri pamba ipapo zvinonanaira nezvinoita sei zvinobuda, zvikureva kuti amudzure asi kuti munozvidaidza. Handidzure baba ini, handisi ana mapipi, handite zvekudzura. Ndinodaidza nesimba raMwari, because ndakasvika simba raMwari rinofana kuzviratidza, kwete kuswera ndichibibirika ndichiti ndiri kudzura. Handisi wemashura, handiite zvekudzura. Tichine vanhu vanotenda saThomas vanoda kutanga vaisa zvigonwe vari kutiona paSly Media TV apa iye zvinezvi, vasingatende vaya kuti Mwari achiri kuita minana yamuri kutaura. Iyi nguva yenyu yekuti muparidze kuvanhu ivava muchivaudza kuti kana uine muroyi wawina erega indipenda papindura musati maenda kumberi. Kana uine muroyi wako kana ingave hama makauya mese panapa, tinoshedza zvinhu zvake zvofamba panyama yake makamutarisa. Masikati machena hatiite zvomurima ende hatitombosvika padhuze naye. Panapa basa redu nderekufumura vakaipa kuti vasiye tsika dzavari kuita. Matona panapa pakuya kwamaita nhasi ndichiti pavanhu muteuro wemasipikiri, wemakenduru, wembiya, munamato wemhiko watinoshandisa kuita go back to sender wokubaya varoyi. Nyaya idzi dzomuchadzinzwa dzemunamato watavakawo. Wasimukirwa nevanhu kubva Uzumba, Maramba, Pfungwe. Vanhu vasimuka kubva Mount Darwin kuuya kunoku, kubva Harare kuinga munamato uyu. Vandakamboitira vese vanga vari pano. Mazvinzwa. Saka handina chandirotadza kuita. Munamato wembiya uyu ndichiri kurangarira muchiri kunamatira kugomo retrogen, makambouita kamutrogen mukazoita mariro. Haisi coincidence here baba, hazvina kuita masanga here kuti vanhu vanga vangosvikawo nguva iwaya futi masanga muchaona. Kana ari masanga futi muchaona. Yes. Basa iroro ndorandiunganidzira vanhu kwese kwandiri kuenda, vanhu vari kuungana because vanhu vari kuti taneta nekuprofitwa tisingayambuke. Kunyange ndakaita chiprofiti ndakasayambutsa munhu wacho baba, hazviverengwe chinodiwa kupona kwemunhu. Saka ndakaona kuti zviri kunetsa vanhu vari kunzi tiri kuita go back to sender, tiri kuita mhiko, tiri kuita sei, rega ndimboita zvavanoona ivo. Padrogen apa ndakakonzeresa kuti vanhu vahaye mishini yekuchera makuva izvo vandozviziva patrogen apa, zvokuti vhidhiyo vakariona vanosati munhu yezvatanga. Vakafara vanhu panzi paane mastenzi paakuvakwa patrogen, vakazva ndaiva shumba yevaroyi mhandu yavo yasuduruka, vakapururudza vanhu mutrogen. Ndakatozati vafara, asi ndakati aiwa ndiendiri padhuze hangu paBindura panapa makanetsa, ndinogona kungokudhiraivha ndichiuya panjanji.
vagara mutrojeni maiwa nyaya munoiziva vakanga varipo vanopupura zvichoti chokwadi zvakaitika nevagara vemutrojeni vanozvipupura. Mashoko enyu ekupedzisira kuvatariri vepaSly Media TV Madzibaba. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti kana uine dambudziko, tine vamwe vanhu vatiri kusangana, vamwe vanhu vacho vari kufona nenyaya yekuti vanhu vakapererwa. Mukoma Sly, vanhu vakapererwa, ndiri kukunyeperai, vakasangana nezvinhu zvakasiyana-siyana. Unotonzwa nematauriro, mumwe wacho unozomunzwira tsitsi kuti munhu uyu matauriro ari kuita regai ndishinyarara. Unenge uita kutaura naye wotonzwa kuti ndiri kutaura nemunhu akavhiringidzwa nekuda kwezvinhu zvaakasangana nazvo. Saka ndinozoguma ndati yosvika padhuze ndikuone, ndikupe rubatsiro. Anditika saka shoko rangu rekupedzisira ndiri kuti vese vari kuda kundiona vari muno muZimbabwe, kunyange uine murwere, kunyange uine dambudziko rakaita sei, famba uye ndinokubatsira. Kana uri kunze kwenyika tinobatsirana online, ndokwanisa kukubatsira uriko, ndinokuudza kuti unofanira kuita sei kuti ndikupe rubatsiro. Makaona mudzimai watakaita interview pasangano raMadzibaba Petros akapfeka nguo chena. Vanhu vakatanga kuti saka vanhu vari kunamata here vaine varoyi musangano. Minamato zvatakapindura isusu tisina kubvunza Madzibaba Petros ndezvekuti vanhu vanouya panapa kasira kufukidzwa nenguo chena kuti varatidze vafanane nedzimwe wayana dzinenge dziri panapa. Hazvizi kureva kuti wese ari pana apa anenge akatopona uye achinamata pano. Vamwe vacho vauya muintensive care. Iwe ukasvika kuchipatara uchida kuti kwaoperation unopfekedzwa hembe dzekuchipatara, hazireve kuti waamugari wekuchipatara. Ndo zvimwe chetezvo Madzibaba Petros kana munhu akauya pano anopfekedzwa nguo chena. Kune madzimai akagara kuti akauya ari mudzimai vanomupa madhuku, vakauya vanomupa nguo chena dzekufuka kutiwo afanane nevamwe vanhu vese vave vachena. Asi hazvisi kureva kuti kana munhu apupura pana achinda aivhura makura zvinoti anonamata ari pano ari muJohani Masowe, nekuti vanhu vazhinji maakusvibisa Johani Masowe muchifunga sokuti iyo iri kuchengeta varoyi mukati mavo. Baba munoti mune mashoko ekutsinhira here ipapo? Hakuna imba isina mutemo. Wakatouya panapa, inini kazhinji handidi kushandira vanhu vane zvitema nezvitsvuku, handisi n'anga. Saka tinoda kuti tsvaga zvichena. Amai vakauya tisinganamate navo panapa vasiri mupostori, vakauya vaine mabasa avo, isu tichatavabvisa mabasa. Saka nguo dzavanga vakapfeka ndedzedu dzatakavapa kuti isusu tifanane navo. Anditi kufanana kuti imimi Mukoma Sly kana muri mvura yekuna mukuvisi makaenda kugungwa munosvikopiwa mutupo negungwa hamunhu wesuweji. Mazvinzwe? Yes. Chisuweji chenje chinosara kwa mukuvisi. Kana masvika kugungwa uko munosvika kuwe kumodyiwa nesauti dzemugungwa, makutonhuhwirira sauti. Munotomwiwa futi mamvura yemunamato. Anditika masauti. Apa sisina ndovedze kwa mukuvisi. Ichokwadi. Apa amai vanga vachipupura zvavaiita kwete zvavachiri kuita. Aiwa, havachamuka vai. Ndokona kutorara navo muimba imwe chete kana kutovapa vana vokurara navo muimba imwe, havachadya. Vatova munhu akanaka vanotorara hope dzengonono dzekufa. Havachamuka vai. Tinotenda. Havachamuka, havachavhura makuva amai ava. Vakaona video yavo vazhinji vanga vakuti aiwa ndo magarirwo here, ndo munamato aiwa Madzibaba vatsanangura nemonemo, handina chekuwedzera, handina chekutapudza. Newe ukauya kunoku uine zvaunenge wakapfeka unosvika wopfekedzwa zvekunoku. Madzibaba vapatsanangura ipapo. Zita ndonzuvesa tafuma naye, ndakamirira Tatenda Mapiri, tinoti chisarai.